vazukuru vasekuru Seni ndoda kuti mundinzwisise ndini ndotori sekuru venyu, the only Zimbabwean uncle. Manzwa zukuru saka munofanira kutonditeereresa kana ndichitaura. Kana kune chinhu chinogona kuti paradzanisa paukama, chinhu chinogona kutiita kuti tinge tiri tisaonane, mukoma nemunin'ina, madzitete, bamukuru nehanzvadzi, azukuru ndoda kukuudzai chokwadi, pfuma yenhaka, pfuma yemufi yakaipa. Munhu achinge afa pa pfuma yaanosiya aiwa inotemesa vanhu musoro. Saka chiteerera muzukuru, sandataura nyaya yangu yandauya nayo pazuva ranhasi. Kana unga usati wasubscribe to this channel, muzukuru, hapana chekumirira. Panapa ndo pachannel penyu pamunodzidza, pamunoentertainiwa, handiti panoitika zvese zvamunoda munosangana nazvo panapa. So please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much kune vanoramba vachisapota basa renyu riri kuenda mberi, handiti musha wenyu uri kukura. A big shout out kune muzukuru wangu anokhuluma isiNdebele, angiti igama lakhe bambiza kuti uqiniso. Big shout out to you muzukuru wami, angiti right. Muzukuru wangu mundeere zvake but anoteerera panapa zvakanyanya, so big shout out. So chiteerera vazukuru, nyaya ndauya nayo street social media mandinoswera ndichivhukunyura ndichitsvaga kuti ndedzipi nyaya dziri kuitika. Ndabva ndasangana nemuchinda anonzi iye Tongai Obed Moyo, anditi Junior, right, uyu anonzi Tongai Moyo Junior, right, mwanakomana wemushakabvu, the legend wedu weSungura Music, anditi anonzi Tongai Moyo, anditi. So mwana wa Tongai Moyo uyu ndiye wandasangana naye. Tongai Moyo, may his soul continue resting in eternal peace, anditi right. Inzwaika pandasangana nemuchinda uyu anga achitaurawo nyaya yake, mapindiro aari kuita music, right. So Tongai Moyo akanga ane madzimai mairi kana ndisingakanganise, right. Kuna mai vana Peter, kwoitawo mai vemuchinda uyu. So vana vakomana vaTongai varipo 3. Kunoti Peter Moyo ndiye mukomana mukuru, kuchiteerawo Obed Tongai Moyo ari wekuimba doko asi ari mwanakomana zvakare 1 waTongai Moyo, neumwe mufana wechidiki achiri mudiki zvakare ari kukura, wandinotenda kuti kana azosvika pazera chairo muchamuona futi achipinda mumagitari kana zvikanatsofamba zvakanaka. Anditi so Tongai Obed Moyo Junior anga achitaurawo nyaya yake achiti aiwa mazuva akapera ndakaendawo ndikanoona Peter, ndikati Peter ndibatsira kuti ndipinde mune zvemhanzi. Peter akasvika paakamupindirawo mashoko asina kunatsoita zvakanaka, akamuti iwe enda kumusha unopiwa magitari na mbuya, anditi but magitari ese Peter ndiye akatora, pfuma yese nechekuita nekuridza kwemangoma ababa Peter ndiye anayo. Saka akabvaona kuti ndingagozvinetsere hangu kuenda kumusha kuudza mbuya zvakadai. Akabatanga kutsvaga batsiro kubva kune vamwe, akazobatsirwawo nevamwe vakasiyana siyana, kusanganisirawo neanonzi Cosmas Daka, muchindo wepakadomapo, vazhinji vanomuziva nekuti Kosirura, muzukuru wangu, anditi Kosirura ndiye akazobatsira, akasvika paakabatsira kuti mukomana ngari anotangawo zvemagitari. So Kosirura, don't forget kuti ndiye akanga ari shamwari zvakare yaPeter Tongai yaTongai Moyo, ndari kufunga Peter, yaTongai Moyo Dewa murozvi mukuru, anditi senior, akanga ari shamwari yake pedyo. So muchinda ari kuti zoni akanyimwa magitari naPeter, munozvionawo sei? Uye ari kutaura achiti baba vakasiya vatotaura kuti iwewe ndiwe chaiye panyaya dzemagitari edzi, kwete Peter. So I don't know kuti munozviona sei vazukuru kuti Obed ndiri kungofunga Peter, Obed Tongai Moyo Junior, anditi auya ndiye chaiye here kana kuti ndi Peter? Imimi sekuona kwenyu. So I'm here to introduce
Tongai Moyo Junior kuti muchange muchimunzwawo achiridza achiita zvanenge achiita. Ari kupromisa mafireworks kuti zonaiwa inini ndoda kuti ndifambe nemunhaka yababa, legacy yababa inge iri inomutsidzirwa zvakare. Pamwewo zvichireva kuti zvoni maonero akewo ari kuona kuti yakatoparara nechekare. Kunyangwe Peter tinaye anenge ari kutoona kuti legacy yababa pasisina. So munozviona sei vazukuru, inyaya iyi yatotanga iyi ihondo. Maonero angu andazviita Obed Tongai Moyo Junior haatoona ane naPeter. Maonero andazviita, matauriro aanga achiita ipapo vanotoratidza atotaura akatoti hanzi pane zvakaitika zvakazoita kuti tinge tiri tinopatsanurana. So munozviona sei vazukuru, ngatitauranei kumacomments uko. Handiti ngatitauranei kumacomments kuti panapa paita pfuma yenhaka rifa panapa ndora kuita kuti vakomana vaviri ava vechidiki vange vari vasaonane, umwe achiti aiwa iwewe ndezvababa vangu, uye achitiwo ndezvababa vangu. Munoti kudini nazvo vazukuru? Ngatitauranei kumacomments nauncle venyu Security, only Zimbabwean uncle, ndichiti much love.